Vice President Constantino Chiwenga's ambitions to take over the reins from President Emmerson Mnangagwa in 2028 have suffered a major setback after his own hometown, Mashonaland East Province, publicly endorsed Mnangagwa as an extended term until 2030. Achiperi mushe muri Zimbabwe, toona kuti aiwa maambitions aGeneral Chiwenga aiwa ochizodhakwa manje notakuona kuti hometown yake chaiyo aiwa yomudhamba. Sanapinda mashoko abuda chinyogwa panapa mune handa yoti voice subscribe or like kuti on the bell kuti pinonyora vachiti after seeing the positive results in terms of developments that are being done across whole province, we agreed as a province that President Mnangagwa should stay, Garu said during a provincial inter-district conference in Gromonzi on Sunday. Each district is being developed from Nyamapanda to Chikumba. The development, yes, President Mnangagwa said in Mutare that he will rest after his second term, but we are now appealing to him. We are persuading him to stay beyond 2028. Ndo mashaka takaona achitogwa na Garwe over the weekend. Vanhu zvatauya takaoneka kuti kana zvoitika kuMashonaland East chaiko aiwa kwakarumurwa general wedu, ndo patinoona kuti aiwa saka zvachizodhakwa. Noda kuti kuona vanhu vari kufamba vachiti aiwa tukamiriwo nyika iri kudevelopa nyika zvingaiti. Imbotudze mafungiro enyu noti kudii pamusoro pe-this force. Noda kuti aiwa vanhu vatongokanda maoko pasi vakati aiwa this mobilization aiwa isimbori yevanhu inenge iri kutodhiraivhiwa chete. Tudze mafungiro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi. Pinda comment section medu, musakano subscribe or like, so turn on the bell icon.